Hazvina kumira mushe mhuri yeZimbabwe, ndiri kusangana nenyaya panapa. Pari kunzi pana DJ anoitwa DJ Masomera, uya uya wekuZanu PF, ari kunzi avhura hombe panapa. Nyaya iri kutobuda iko zvinezvi itori fresh, iri kutopisa izvezvi. Pari kunzi DJ Masomera aka DJ Masoms refusing to pay tollgate, name dropping the name of the president and threatening Zinara employees with his 2030 vachitonga advocacy. He now calls himself DJ weSADC. He is above the law, untouchable. President ED and ZANU-PF must castigate such behavior. Mashoko mamwe atiri kuona pano ari kubuda neChildren of Zimbabwean War Veteran Association, ndivo vari kubudisa mashoko iwayo. Vari kuti DJ weSADC abuda achinzi ari kuramba kubhadhara tollgate, ndobva atoudza vavhundutsira vanhu ne2030 vanenge vachitonga patollgate. Mashoko ari kutobuda aya, mhuri yeZimbabwe. Inangu handizozivo kuti nyaya dzakada dzakudai so idzi munodzionawo sei. Handisizivi kuti munoitongawo sei nyaya yakadai, hama dzadiwa, kuti pane umwe anenge ari pamusoro pemutemo. Munoitongawo sei nyaya achitaura kuti isusu anongokudza zva2030 otopinda patollgate? Kureva kuti mutemo une kune vamwe vanhu unoshanda here kana kuti chii? According to Children of Zimbabwe War Association, ndozvavabuda vari kutaura panapa. Munoionawo sei nyaya, hama dzadiwa? Tell me what you think. Munoitongawo sei? Takamirira ipapa.